Beti Makoni ngati Tinyare. Aiwa Beti. Chimbo Tinyare yamai. Tiri panguva yekuchema wa Mtangazi. Anditika Joseph angari pamazuva esaya from Zuro paseri pacho. He was there. And all these past years, why were you not asking Guvarare and Jaziako Beti? Why were you not asking about that grave? Wakati kuzvekisa pa social media achiri pomuridzi wenyaya. Now avasisipo. Mtangazi avasisipo. You want to stand there. Please, Beti Tinyare umani. Apana anosimuka achitaura kuti murume uyu anga ine moyo wakaipa. I'm telling you from a hure perspective. Sazondayidanana ndandiri bhururu wemunhu aidanana naMtangazi. Ati munhu iye akazororwa akamubva kuCanada aigara kuchitondisa musikana iye atoone different life. But ndandiri tsikanditsike. So I know Mtangazi. Ndaipiwa nyama for free. Ndakarana kantini yangu for 2 years. naMtangazi that Joseph wakati tatenda iwe wakazorwa uri munhu iwe engori mukadzi iwe. You know, missed opportunities. You know, so Beti Makoni, stay in your lane. I know this man. I know. Apana munhu anodudza Joseph. I know. So please, I beg. Beti, rest. Habi? Rest. Kati cheme Joseph. Jojo. Arabasha.